anga kutohwanda nemwana. Haleluya. Amen. Naona mwana yeye achitorwa nechapungu. Naona mwana yachiroji? Nechapungu. Ndivana kure. Haleluya. Amen. Ari kubba mai. Wanga shina mvura. Bano ishe. Wanga ina mvura ba mai unodo wanda ne mwana. Ubara kamore. Amen. Tenzi wati huyu mwana huyu ashokutanga mwana wechipiri. Icho kwadishe. Yokutanga mwana ndichikumuona. Akashayiko. Haleluya. Amen. Si murume akabuda mwezi wokupera kwa November. Icho kwadishe. Kusiku zote akaenda kupi? Kuseri kweungatenga kombi. Icho kwadishe. Kombi zo ziri kumba kwa na mwene. Icho kwadishe. Saka amusikumboshati murume ari kupi? Haleluya. Amen. Ndaona amwene vanotonga. Ndaona amwene chi? Vanotonga. Vana amwene siye varora kani nai nyinga makarorwa wani. Amen. Siye chi? Varora. Imi varoro ideve na amwene wani? Zangu fanana mese muri vakarorwa. Amen. Vamwene vakandishamisa. Ndaona vachiziva budget yemwana wamukomana. Haleluya. Amen. Chese chari na kuita. Inga butsu to ba nai mind do tenga chi. Butsu mari ati kupi mari. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mungu watoenda kuinda shopping amaine mwana mukadzi aripo. Icho kodi. Haleluya. Amen. Oza. Pane nguwa yekurumura mwana. Izvozvo. Amen. Asi pane nguwa yekurumura chi? Mwana. Siripo majetere. Amen. Nguwa yekurumura mwana inosvikawo. Ukaona mukadzi wake kurota kuda kuita madanhani. Amen. Nemwana baba kana marora. Musakangano wakakubereka. Amen. Haleluya. Amen. Musakangano kadi? Akakubereka. Ega. Vamwe vakanga vangoda mbuya chete. Amai chaiwo chanda mbuya. Ana mbuya mune maka. Amen. Imimi ana mbuya mune maka. Amen. Imbofunga kuti mukwasha achikupa grocery. Bvunza kuti mai vako wavapawo here grocery rawandipa. Ndowambuya chaiwo. Kono ndambuya unoti mwedzi wega kuno akuda kumira mushe. Kuno kunoda kusakurwa uda shuga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mai vemurume wakudotizo kuno kunoda kusakurwa. Ndaindaona chibhaje sipo kwenzi mai zvakaoma. Munombosai tiri kumasango tiri kushanda. Zvakatotiomerawo kuno. Asi ambuya vaziri kuuya mangwana tumira munhu babasi. Vanyara rakana ambuya. Dati amuenda kudenga ana ambuya. Dati kana modya grocery rewakwasha bvunzawo kudaiwa ko amai vako vadyawe grocery wandipa here. Eka amuchada kudaira ka. Nabaya wangu wandipa. Haleluya. Haleluya. Saka zviri kwese navana vamwene vatavana kwavo. Urambo shingo wakupinda mubedroom wemwana atiti rako bedroom wakaita ukaita mwana wakwe. Urambo uchisiyawo kuuya pinde rake bedroom. Rumana mamo. Zviti aiwa. Rega kunetsekana. Mwana mukomana kana kuti murume wako ndaona ari kumusha kwa amai kwa amwene ndoko vakaenda munotenda njuzu vachiti tava nekombi. Saka kombi iyoyo yakaunzwa nekamwana kekutanga. Kamwana kekutanga ndoka kaunza chi? Kombi. Haleluya. Amen. Saka tenza hati ndikutende kuya kwaita pano ndava kechipiri aka. Dai vangu uya chete kudzoka pasi shida. Zvanziri kuona dai uri hanzvadzi yangu ndai kuti ibva ipapo. Auka ausi hanzvadzi yangu ndokuitira zvaunoda. Yangu ndai kuti mai mwana uyai kumba hamuna kupisa musha. Haleluya. Amen. Unohanziti kana munhu waroorwa unoda kuita maruva ako here. Unoda kuita vana vako here. Zvino vana voryiwa here naamwene nemwana wako. Vachiti vane njuzu pasina njuzu.
usatanisti wokutsvaga mari. Haleluya. Amen. Tinotenza ati aiwa izvo zvazvichaitika. Pane uyu havachakwanisa kumuta. Haleluya. Rufaro kwamwari. Haleluya. Hanzi munotora karenda yangu imwe chete pavanosvika vawane karenda iyoyo iri mumba. Vaone chi? Iri chi? Ikoromotse. Chitatu ndaenda ndonoka ndiri kuti zviya kundanga nekumashava ndo ndashanda ati kuri kubuda zvidhoma zviri kubuda. Haleluya. Ndakafonyerwa nzi zvabuda kubuda zvakabuda zvidhoma kundanga kwamabhegedhe kuzaka rufara kama ndikati aiwa ndakuenda zvangu asi zvidhoma zviri kuti asi kana zvangobuda ka musatomboita chimwe chiri takaivanduza ndakupai simba rikuuraya chete akazviuraya zveke 6-7 apedza. Haleluya. Ndangotsika chete ndakaimba ndobva ndakasvika pamba pacho ndikati ndiri kuona mukadzi anga achipopota panapa zvikanzi hongu yake ari panapa achipopota zvekupopota zvezvi ketanga achipopotera nzi anga aita zvemunda saka aiwa kaanga aita ndiri mukuru wani zvikanzi ndo mashoko anga achitaura. Haleluya. Rufara kwamwari. Haleluya. Saka vane minamato iri kunzi inamatwe musanonoka. Haleluya. Ngosvika wondoimba hango